yanda. Aishandi. In. Ah, aishandi. Hamari m. Kadabe. Zanu kuzorise njiti noshanda. Oga tiku musha kwakaziya nekuto. Iwo unogara town ke, ndosaka kuti vanhu vanotora. Kuno mimi amira kuti kuno kumusha kwatogara shamwari kuno kunorohwa munhu kuno kungozikamwa chete kuti uri munhu anosapota jamisa unorohwa kana kubisirwa imba. Mubva kutaoni muchiya kumwe muchitwa hee kumunhu haufani kubva kwa hee mangu strategy ndeye magwara asi kati kuzikanwa kuti anozapota musangano imi mogara kutaoni munotagerwa nani. I'm not going to be able to do it. Bro, Redu way, this time akuna mna kana kurohwa kurove wanzwa yana support opposition. Kana zvera wanzwa wanzwa wapisi wamusha. Imi zvamoita ka this guy is high. Moita kumarala we ndai. Regali ya pikai. Maslogan ndiro dai. Kwaitiro kati pamberi zvaru pi mbodi pamberi. Pamberi veri zvaru pi pamberi. Pazire vadu voti bazi. Vari musom ballot box no rwani. Expana chamisa. Ya chamisa ndiro rada. Slogan date and ways, Msangano ndo enda. Zese ndo enda. Mabuka wa date rima. Hapa panyu ura munda. Hapa panyu ura munda. 2023 paru kunyu ura munda. Kwa yanda yanda mshi gara kutawu mungo. Kwa muzina, kwa mungo ita samuno udakuno. Kuno jama rikana rara hitu kuno. Kuno wambiti. Ino go area kena. Doku munda mango strategy. Mugadi mete iye mabuje ndo kuti ndikije. Mayoga na na. Honey pot.